What's about? There's an iPhone. You know, just some then GoPro each. I don't know what she was saying. Another one, this. She was. You guys are what is it? You're from Kongyang. Hey, I'm trying to feel like iPhone for the people. What? Anyway, guys, share on an iPhone. That's why. But I thank you very much. Don't you put it at the floor, watch on. Was out. kuturika zvoga pananjibvisa uwa baba pana wangokutura ufuna kukutura shamwa zvinyango si zvako shamwa ufuna ngokuchundu kutokada kanhu kako kakutuka muno mota tozo kanhu kangu ndiro gotasi ndiro kuno ifoni yazvinobva ichi chimanje ndakatozozvibatanidza saka ichi ndechekutora mavhidhiyo kuti chose chigopro sendi ichi chikachigimbal saka chinobatanidzwa neichi chikudai so tinotipuwa matutorials acho because inandizozibwa but chose chigimbal uchitora makadai so chakasiyana neuyu nechindaunopuwa manyika uyu akanishumira zvaane kambani yefilming kuuk saka ichi ndechemota andimapepene kambita ishu yekuti munhu akanga ekera saka I can film everything ndichifambawazvifilma this one ndechemota ichi dashcam Yes, Tracy, like I think she's my earphones. Mate, she knows also you're gonna wanna keep my tutorial search. Earpods. You can give diamond, but I don't know. Don't pay charger here, yes. Can I was attending with my earpods. With the time, I know that no yeah, I should do this. kurashika kwakanaka Blwo asizvinobara kuda kugwanda kwazodzoka nepolisi kanzi motenda kubheti bridge tasana kupona tenokuchawane zvinhu zvakauya izvi kai zviri worth it kurashika zvokwadi zviri worth it usafukura hembe useyo unozvazivedika firiji yanguka inoshanda namaprice maudza ndizibona mira yesekuru maudza ndibona makavandivana aniyazumuzivo ndeni imi ndimani uko mashavike mugaribi mashavike
Saka mukubona pakati pangu namanjera zvekuchona zadoro hangu Uye moti yakamira ipana. saka aiwa saka ndo muzukuru wangu Oh, zvimea unawo iyo zvanzi. saka ni muzukuru wangu Yuko papi pachimbo kwana. ati muzukuru wangu Pakuti kuti imandini sekuru wenyu pakuti kuti ikomanjera. Nopinda ini mona nani Kishi sekurongedza zvigari kwazvo. Hey guys, oh my god, nasi ndikubulawayo ndikufara because the flow akatichimira zvinhu saka bani atichi unofana noshikolekta bulawayo saka namuka makuseseni kubva kwachivi kwatakaenda nani nagogo namama nadipasira nadiamond ndobva tauya kuno kuzozvikolekta saka unfortunately kwakuchina zisamboiti vadokuta zviza kuna madhiri takusimuka kudzokera futi pachivi pockets yangu nditonze yangu okay, hand me over. So the guy can't speak Shona at all, so this is my package. I'll do a video digital and so ndo package yangu iPhone. What's about? There's an iPhone. So in the case of then GoPro each. Go as a result of just say another one this. She was you guys what is the earphone going? Hey, trying to feel like iPhone for the people. What? Nichichi asanda chisabati. Anyway, guys, share on an iPhone. What's why? But thank you very much. Many phone at the floor. Watch on. No, not drone. Sorry. Kufara, what you call it? My GoPro, what costira. Pakutasameba noshaitika. Tazobudata vakugwanda kutodarika Gwanda town chaiyo ndasambokuziva Gwanda ndatokusvika nhasi tikatozoona tapfuura town town iyi makuseni hatina kupfuura nayo bhosi atsvaga shava netown ndobva tati ngatisvikei pamberi apo kati maybe dzinonoona imwe town saka tasvika papolisi guys polisi yatiseka nemasoja vavo vatiseka zvikanzwarira because madarika 60 kilometers uko saka muchaita double loss yepetrol because mati muchadzokera zve saka papa kwatiki tasaba map toziva kuti nama7 tasaba map ikatiudza kuti map yatrasha zve yatiudza kuti tine 2 hours something minutes kuti tisvike muzvishavane so muzvishavane tozototsvaga kuti mandamabo tomandamabo toenda kwachivi saka apo panzi pamalayalam mining private limited gold mining and mining what meaning Gwanda Zimbabwe kandoma kune mine I didn't even know about this mine but why not I was in Gwanda because of Gwanda because of John Tagomaire was out